right vazukuruka nyaya dzachona dzimwe dzachona unotoshaura zviri kufamba sei. Hapana kana 1 hour handiti Tallinn kana kuti Tadzo mukadzi waNox Guni mukadzi not girlfriend zvaazoposta zvachona paFacebook aiwa isi tingoona nyaya dzachona tichiona kuti zviri kufamba sei. Isusu tikaona sasekuru wevanhu sepakuti ndini refri ndinogara ndiri mugame iri ndinobva ndauya nacho kwamuri imo notenderwawo kunyora kumacomments kuti munofungeiwo nezvatinoita kuratidzai handiti ndichida kuti kune shamwari yangu handiti kumuzukuru wangu anonzi iye Tapera Piri wish you a speedy recovery handiti wish you a speedy recovery shamwari yangu. Right, Tallinn abva akanda mufananidzo uri panapa. Right, mudzimai wemunhu muZimbabwe aiwa vazukuru hatidi kunyeperanaka isu takasiyana nevari kuchando handiti vari kuana America nana UK ana Australia sisi tiri maZimbabwenzi. Mukadzi wako kana akuposta paFacebook panoonekwa nemunhu wese pajekerera zvinhu zvaunofanira uchiona uri wega wakawanda handiti unotodzima malaiti dzimwe dzenguva akuzviisa pachena sezvizvi sezviri kuita mukadzi waNox Guni. Hamina kuti munozvionawo sei vazukuru bho here maZimbabwenzi kunyange muri macelebrity zvenyu wakukanda wakashama wakapfeka mabra ega zvakaoma mukadzi wemunhu hamina kuti munozvionawo sei. Imimi comment section yakumirira vazukuru hande tinotaura tiri comment section aiwa ini ndiri ngotaurawo pfungwa dzangu zvenyu zvekuzoda kundituka ndinodzorera this from Uncle Zane, the only Zimbabwean Uncle Paris, much love.